innocent kusema muriwo akamitisa hanzvadzi yangu 13 years ago. Ndobva angosiya zvakadaro kana kuzombotarisa kana kutsvaka mwana kana kudii. Nguva yese tachigara nemwana tichingochengeta kubva pane napkin kusvika pari zvino izvi mwana akuenda kusiya. Ende kumitisa kwakati aitomitsisa atoroora panext door ndopaaitira panext door pasekuru wake atori nemukadzi mutsinye wacho wakati anga itori nemukadzi ndaitomuti mukoma wakumitisa hanzvadzi yangu zvaandoziva iye ari meri. Baba hawana kana chavati vaita pamwana imhodzi yemazhanji yavakangokanda musango hauna kuzombotera kuti inodiridzirwa here inosakurirwa here vakangosiya. Ukamona sindikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditakuira innocent kusema muriwo dare nekuda kwekuremerwa pakurarama. Innocent kusema muriwo akamitisa hanzvadzi yangu 13 years ago. Ndobva angosiya zvakadaro kana kuzombotarisa kana kutsvaka mwana kana kudii. Nguva yese tachigara nemwana tichingochengeta kubva pane napkin kusvika pari zvino izvi mwana akuenda kusiya. Precious Gwarawada. Unfortunately ari kuSouth Africa akatadza kuuya nebasa. Akaroora here kwamuri? Haana chaakabisa. Amitisa mwana akamutora akanomurojera kuEpworth achimusiya achiswera nenzara ikoko asingatenge chikafu asingadii. Ndobva amutora zvakare paanomugarisa kudziva rasekwa asingachengete mwana asingachengete amai vacho akasiya zvakadaro kusvika mwana akazosvika pakuomerwa neupenyu akati ndanzwa nekuchengeta mwana ndiri ndega mungarambe muchimundibatsira chega ndomutsvaga basa. Ndobva aenda kuSouth Africa svika pari zvino izvi hatina chatatawana 2 years dzese haana kuzombobvira akadzoka. Anga anzi Buda tiri kugara naye Glenora. Saka chakazonyanyondibata mwana anyora grade 7 rwendo runo akauya achiti sekuru inoda kuenda kuboarding. Ndikatoona muzukuru chido chekuti uende kuboarding ndinacho asi ndine imwe mhuri yandakatakurawo inondiremera. Saka kuti ndigone kubatsirika ndakashaya ndobatsirika sei mwana achichema misodzi zvakazoita kuti ndipotere kudare kuti ndigone kuyananiswa nemurume. Heathcliff. Takatozoshingira kuti mutsvagirewo pachikoro patinokwanisa kubhadhara mari paGlenora High 2 kuti tione kuti bhozi haangatadzi kuzoenda kuchikoro asi shungu nechishungu yake angada kuenda kuboarding. Kubva panhumbu haana chaakaita. Zvakanaka. Chada kunzwa kuna Innocent kusema muriwo tipo ruzivo rwako maererano nemhosva yarukomera. Mwana chamona ngaasunguke kuenda basi. Amsoroida. Kuti nditi handina kana chimwe chete chandakabvisa. Dzimwe nguva zvaida dai amai vacho vanga varipo. Ndogara kuHeathcliff. Makore 2 mwana kushamba kwaChief Bush. Ndinomudzimai wangu. Wakanga uinaye mudzimai usati wamitisa? Kanga ndinaye wangu. Makore 2 kuti mwana achiita grade 6 nepazoita grade 7 ndo pandakanyanya kuzonyanya kuomerwa. Ndofunga ndakapedzisira kutumira mari yeexam fee yegrade 7 inobhadharwa mwana achiita grade 6. Pano pandaitumira mari pano nepapo
kwete nguva dzese. Ndofunga ndo zvandingataura changamire. Mwana ndewako here? Chokwadi changamire. Saka iwe waisatumira nguva dzese wachiti mwana wako anodye? Wanga kuri kungoomerwa changamire. Ndine Une makore. vana vangani iwe? Ndine vana 4 naamai vari kumba. Saka uyu ndewechi5. Notenda. Chakumbira dare. Une chawakabvisa here pakuroora? Kuroora handina chandakabvisa. Hauna kana? Handina chandakabvisa. Sei usina chawakabvisa? Achangamire mafambisiro enyaya nemunhu unenge usina ipfuma munongoziva munhu unopara mhosva. Nemwana muri kufambidzana here? Munomboonana here? Munombobatsirana? Ndaane nguva ndisina kuonana nemwana. Wakaguma kumuona rini? Ndakaguma kumuona 2019 asi mari ndaitumira kuna Iwo watinogara muHeathcliff? ndogara kuHeathcliff kare. Vati vanogara futi muHeathcliff? Ndogara Glenora. Oh, Glenora. Ndine hanzvadzi inogara muHeathcliff. Mwana ari kugara kupi? Kana ndisipo ina anenge aine hanzvadzi. Ezvo ndamutora kuti achigenda kugara naye nekuda kwesekondari iri padhuze. Asi angambori kuHeathcliff? Angambori kuHeathcliff. Saka iwo wachitadza kuona mwana iwo uchigara muHeathcliff iye achigara muHeathcliff? Pakanganisa changamire. Padare tichakumbira mutibatsiro. Mwana ndinomudama. Mwana wenyu chako chako. Ichokwadi. Ipapa matombomuona. Kwete handina kumuona. Anotombotaura nababa wake. Mwana anoziva ndina baba. Anozviziva. Mati mwana anga achigara nehanzvadzi yenyu anove ndiwo sisi munin'ina Mugara nemwana wemudzimai wepanapa here hanzvadzi yenyu wacho? Ari pano mashura. saka kureva kuti vanhu vaigona kutoonana muHeathcliff achitoona vanenge vari chimai guru mainini. Saka maitotadza kutonoona mainini kuti muone mwana. Maizviziva here kuti mwana wenyu ana mainini? Hongu ndaizviziva ndova ndaimbotumira mari. Ivo mainini ndova maitumira. Saka ichokwadi kuti vaitumira mari here nhai mainini? Maitumirwa mari here na havana kutombotumira? Maapedzera kuonana nabanguru rini? Asati akuenda kuchikoro? Nowapa pari kuratidza here kuti munoda mwana apa musingatozivi mwana wacho, musingatozivi mwana. Manga muchiti mwana uyu muchazomutora zvaita sei? Ndaifunga kuti ndakawana mari yakati hamai ndotuma munhu oenda kunosvika kuna naatezvara zvakanaka pane kungonoenda. Ko kuzivikanwa naatezvara. Atezvara maiziva mukuwasha here webaba womwana uyu kubva kudhara? Mukuwasha kumuziva pakuwasha kwete, asi kumuziva pakumuona. Aigara pa next door pasekuru wake ndo paaigara. Akatoroorera muraini matinotogara imomo kuGlenora. Akaroorera futi muraini matinotogara imomo. Ndobva amitisa futi hanzvadzi yangu muraini imomo futi. Asi mhuri yakaigara nayo kuHighfields kuRusaka. Asati atomboya kuHeathcliff. Azoya ndezvamanje manje zvekuHeathcliff. Aigara kuRusaka. Aitoya pasekuru wake apa haanambobvira akatsvaga mwana. Kuti wazive kuti mwana anodya, anopfeka, anodii. Kumba kwawo chaiko amufunga anozikanwa kuti ane mwana kwatiri isusu. Kana mumboyangu ndokumbirawo mwana anohama azikanwa kuti awa ndisekuru awa ndimbuya pamushande panapa tine mbudzi 2 nehuku 3 mwana haazvizivi. Haazvizivi. Kuti ipapa ashayika iye tinotora mwana tiende kuti tunosvika panhamo ichira nemwana wenyu hapana anotiziya. Kana baba wake pazvipikiri zvamwana zvo 5 mwana apowo chimwe chete hapana anomuziva nekuti haana kuuya mbobvira ambove mulife yemwana. Haana mbobvira ava mulife yemwana zvachese. Ende kumitisa kwakati aitomitisa atoroora panext door ndo paaitoya panext door pasekuru wake. Atori nemukadzi. Mutsinye wacho wakati anga itori nemukadzi ndaitomuti mukoma. Wakumitisa hanzvadzi yangu. Zvaandoziva iye ari married.
kwabva angondobhandona mwana kuepwedza Akamitiswa. 32. Okay. paakamitiswa akanga aine makore mangani 32. waitoone 32 zvareva kuti iye zvine zvatoo kuma40 chakuti ezvezvo ane 32 plus 13 ane 45 Ane vamwe vana here? kwete ndoimba yake yekutanga iwi yakagara 2 years saka Vakambogara vese. aimurojera kuepwed aimboendawo pande papa akasvikanza nachikafu ngoti ndakaomera Innocent tiudze kuti wangochingomurojera achigara ega here kana kuti maigara vese? ndaienda changamiri ndichinomuona ndichimupa chikafu asi zvinhu zvinenge zvakangooma zvinenge zvakatara Innocent chodazikanwa nedare ndechekuti maigarisana here kurojera munhu achigara uko uchingoenda ikoko uchingonosiya chikafu nekuenda uchimbonorara ikoko uchimbodii zvakasiyana. Toda kuziva kuti wo waiita sei, waigara naye here kwawaimurojera? ndinongoti taigara tose asi nani nemumwe mudzimai. pamakatotora mwana wehanzvadzi yeavava muchinoisa uko kureva kuti maitoziva kuti ndapara mhosva ndaane mumwe mukadzi. Saka imimi pakuziva kwenyu semunhu mukuru zera renyu maisaziva here kuti kunoda kunokandwa katsvagirai kuno kwekuti vazive kuti mwana ana nhingi. Imimi paeji yenyu kuti muzoti hatiri kuti munhu anoshaya zvekuroora handitika but kashoma kekuti ana tezvara muzivane nekuti pane mwana kuitira akarwara mwana wemangwana. Kana kuti mungori bhuru rengoberekesa muchingoberekesa muchingoenda. baba vari kuratidza kuti zvese izwi ravo ravari kutaura vachiti zvakaoma iro vari kungotongorishandisa zvavo nokuti zvinoratidza kuti kudya vana vaminavo kumba kwenyu uku havasi kudya here. Vaminavo vamwe kuti mune vana 4 mati mune vana vangani 4 zuva rega rega vanga vasingawane chikafu nokuoma kwezvinhu vari kudya. Asi uyu manje zvinoratidza kuti mamusinga nokuti izvozvi mwana anoziva fesi yenyu here. Zvaratidza kuti imimi pamakore ese wayasvika mwana asvike grade 7 tanzwa muchitaura kuti hamuna kumbobvira matinomutsvaga kana kuti muone kuti mwana uyu ari pano. Saka imi muda kungoshandisa izwi rokuti zvakaoma chete nekuoma kuenda kunoona mwana futi zvaioma muHeathcliff imo. andaimbosvika kunoona achiri kuglenora ari kuna amainini vake ndakamusvika. Zvinoratidza kuti makoreka nokuti mwana anofanirwa kuti atorerwe keya zuva rega rega. Kana dai wanga usingagare naye asi unogona kuwana zvinhu zvokuita kuti mwana wangu zvaari uku adyei awane apfekei zvikuru sei nemaschool fees uchiona kuti ari kuenda kuchikoro here mwana ari kuitei ndokunonzika baba womunhu. Hatizivi kuti chamunoti baba chii kana uchinzi baba pamwana. Kubatsira kuti tofamba sei. Justice, wakamira uri satezvara uri tsano. ini ndiri tsano yatezvara baba vakashaya ndini mukomana mukurumba ndatove baba vevana ivava vese. Okay. Ndiwe mukomana blood. iye hanzvadzi yangu ndewechitatu bva pandii. Okay. Alright, zvakanaka. Iwe Innocent, ndanzwa kuti une nguva yakareba usati waona mwana uyu. Ungatitaurire kuti mwana wakapedzisira kumuona rini here? Uyezve ndoda kuti unditsanangurire kuti muchiri mese here na Precious kana kuti hamusiri mese. Kana musiri mese wotaurira dare kuti makapedzisira kuva mese rini. Ndoda kuziva kuti chikonzero chipi chinoita kuti wewe utaure kuti mwana hausi kuziva paari kugara, mwana asvika grade 7 hausi kuziva welfare yemwana. Ndoda kuti uzotaura chikonzero ichocho utizivise dare kuti nini mwana uyu pamwe une dhauti naye kuti haasi wako kana kuti ndewako asi urongoita utsinye.
mukana uno ndikupa kuti upindure zvandabvunza izvozvo uyezve ndoda kuti ndizive zvakare sedare tinobva tava interested kuti tizive kuti mwana uyu akatoreswa here birth certificate semwana ari kuenda kuchikoro anofanira kunge ane zvinhu zvake zvakakwana akatoreswa here birth certificate tinoda kubvunza tezvake birth akatorwa asina achikumbira kuti atsanangure kuti birth rakatorwa sei iye mukwasha aura zvakanaka pindura mibvunzo yese yandabvunza mukwasha iwe wati uri kugara muheadcliff ndizvo nemhuri yako okay mwana ari kugara iwe mainini ndiwo uri kugara nemwana muheadcliff zita rako ndiwani previous ndiwo uri kugara nemwana muheadcliff hausi kuziva here pamusha pari kugara innocent haupazivi saka mwana akachigara muheadcliff for 7 years akambogara kuglenora saka mune 3 years muchigara musame locality nabamukuru wenyama vasiri kuziva mwana hapana here dzimwe nguva dzaikuti vaikufonera vachiti ndo nemwana achiuya achizoona mwana wake haana kana allright ndipindurewo mubvunzo yandabvunza iwe innocent mwana ndakapedzera kuona achagara kuglenora makore mangana anga achiri mudiki achiri kuita grade 4 funga ndakato kuchikoro kwake kwaaifunda ndakatombosvika ndichibhadhara mari school fees birth certificate amai vacho pavakauya vachibva kusouth africa vachida kuti atoreswe birth certificate vakasvika kubasa asi vakasvika ndakarara ndichirwara ndaisakwanisa ndine makore akati wandei ndichirwara saka ipapo vakasvika ndichirwara ndokubva vati handigone here kuenda nemunin'ina kuti tinotoresa mwana betsetuve nokuti toda kudzokera kusouth africa indakati kana zvichikwanisika munogona kuenda saka vakaenda nemunin'ina wangu ndobva vanotoresa mwana birth certificate kuti akwanise ivo vakurumidza kudzokera kubasa kusouth africa saka kuti mwana ane birth certificate senemi yako iwe you are the father of the child alright zvakanaka pane pana ndida kundizive kuti uchine communication here namai vemwana naprecious mai vemwana mune urongwa hwei nemwana wenyu muchine communication here muchiri pamwe chete here hatisisiri pamwe chete chii chakaitika kuti musava pamwe chete mumwe wangu akaenda kusouth africa makore awanda ari saka hapasina communication hapasina communication yanga iripo yanga iri yokungotaura nezvemwana asi chakaitika pane patakashaya nhamba ivo vakazondipa vachinditi ndakanga ndaberwa foni saka ipapo communication yedu yekufonerana nenyaya yezvemwana yakabreka ipapo asi ndine mwana uyu ari kuzivikanwa kumhuri kwenyu tanzwa uchiti akaenda kutoreswa birth certificate nemunin'ina wako ichokwadi anozivana here nanabamunini wake bamunini vava vanomuziva ndibamunini wemumba mako chaivo munin'ina wangu munin'ina wako asi kumba haasi kuzivikanwa wake kumusha asati asvika kumba adzimai vangu vane nguva yavaitumira mari ivo nefoni yavo iko keshi kuna amainina madzimai vako vari kumba vari kumba ivavo vari kuziva here nezvemwana uyu vari kuzviziva vane pavaitotumira mari saka kana vachizviziva chikonzero chipi chavanogona kutaura dare kuti mwana uyu seasina access yekuonawo baba wake nekusanganawo nevamwe wake vemumhuri zviri dambudziko here izvo to the extent yekuti mwana wapedzera kumuona achiri grade 4 meaning kuti 4-5 years zese hausatoona mwana wacho pane chikonzero here chinoita kuti iyo usaite kuti mwana azivikanwe kumba kana kuti azive vamwe wake kana kuti azive baba wake ezvezvo mai vari kusouth africa baba vari kuheadcliff padyo nepaanogara munoda kuti mwana aite zvechikoro here kana ane mufungo wekuti baba wangu vari muheadcliff asi handivazivi alright zvakanaka ungambobuda panze kwekanguva kadiki diki mumbopanguva dare mese mumbobuda panze zvakanaka
Right. Iwo wati ndo ani mwana? Urugara ni mwana. Mwana anonzani? Ani? Delvin. Delvin kusema muriwo. Delvin anditi. Muzukuru wako Delvin. Wongo Changamire. Delvin sitakapuwa nani? Hapo na mai wake. Na mai wake. Right. Mwana akabudirira grade 7 handiti? Mukamuwanira nzvimbo yefumo 1. Chokwadi. Kuglenora. Chokwadi. Glenora chikoro chiri kunzi school fees mari. Akatowana nzvimbo. Makapuwa schedule ye school fees nezvemainfo. Nasanda notora. Asi mwana akawana nzvimbo. Nzvimbo akaiwana asi ndasanda notora mafees because vanga ndaimirira kuti nditange ndanzwa kuti vanokwanisa here kuzomuchinja chikoro semwana anga ine shungu yekuenda kubhodhingi. Alright. Kuti baba wacho anofungeyo nemwana. Alright. Iwe Innocent uri kufunge pamusoro pemwana paDelvin. Delvin. Tutoa nyaya dzechikoro. For now. Kuti aende kuchikoro. Chikoro chipi? Chikoro chandinogona ndo zvegovernment ndo zvokungoenda vamwe vake. Okay. Vamwe vari kudzidza kupi? Mukoma wake ari pafriendship iri muHeadcliff. Anobhadhara mari. Ari form 1? Akuita form 6. Okay. Mumwe wacho? Mudiki ari kuita grade 6. Mumwe wacho ari kumafomu iri pasi pe6. Apa achisina mumwe vaviri akapedza form 6. Okay, wakapedza vamwe. Okay. Alright. Right, vamwe vapedzawo kusvika form 6. Why do you want to be cruel to this young man? Ataona. Chero kuti usawe nehanya yekuti waende kutanga form 1. Uda kuti aite rombe. Tigoti mwana waInnocent rombe. Delvin. Zvinoita here izvo? Kwete Changamire. Alright. Ari ku friendship ari kubhadhara mari? $120. Okay, per month. Per term. Okay. Alright. Uku munofungidzira kuti kuri kubhadharwa mari? 130. Alright, 130. Makatenga here mainform? Ndakatenga mainform. Makatotenga mainform? Alright. Okay. Baba hapana chavakabvisa kana chinhu? Pane zvese zvamaita? Baba havana kana chavati vaita pamwana. Okay. Imhodzi yemazhanje vakangokanda musango havana kuzombotenda kuti inodiridzirwa here inosakurirwa here. Vakangosiya. Alright, uri zvinzwa zvotaura nababa? Toita sei nenyaya? Mwana haisi mhodzi yemazhanje sekutaura kwaita. Mwana anodi anokosha. Right, pari kudiwa $130 nemari yemainform kuti mwana aite sei, nemari yechikafu yekuti adya. Une mari nhasi yekuti wapa vaende kuti mwana aende kuchikoro. Asi kuda kuti mwana amise this opportunity. Akawana nzvimbo, akatsvakirwa nzvimbo nasekuru wake vakatenga mainform. Fees 130. Iri kuya rini mari? Toda mari yeschool fees. Vana vakatanga chikoro. We are very behind time. Toda mari yechikoro. Iri kuya rini mari yechikoro? Mainzwa iwe 130. Ndio tiri kuda. For now. Iri kuya rini 130. Innocent. Vamwe vana vakasvika form 6 ava ndifunga kuti vaitambudzikirwa mari iyoyi kuti vaende kuchikoro. Watova form 6 watopedza pamwe wakutoronga zvekuenda university. Uyu ari kuenda form 1 ndo atiri worried naye. Kuchikoro wakaenda Changamire vaingoenda zvakaoma kudaro. Uyu ari kutofanira kuendawo zvakaoma kudaro. Patoda 130. Ndonoitsvaga. Right, toda 130 by Tuesday pana. Unouya nayo pano. Pano padare. Imo yamusi weWednesday munofanirwa nedare. Moya mutora $130 yekuti mwana anoita sei? Anobhadhara kuchikoro. Anditi tinotenda nemainform akabviswa ari kunikekeni. But iwewe from today you should be a responsible father. Anoona upkeep yechinyi yemwana. Anditi mwana anoda kubvisirwa school fees, anoda kutengerwa hembe, haunyari here kuona mwana achisvika pa usiri kutoziva kuti akatengerwa nani hembe idzi? Nekusamuziva kwacho. Hapana utsinye hwakadaro. Unopinda chechipi? Taura tidzo. Unopinda chechipi? Innocent. Unoenda kumasowe. Kumasowe. Ya, kumasowe ndoziva mapostora achitenda muna Mwari chaichai. Handizve? Endo vanotenda kuti mhuri yakakosha sei nevana vakakosha sei. Saka ngateedze kuremekedza saizvozvo. Handizvo? Saka tiri kuti by Monday, by Tuesday,
school fees yo ngaiwe pano iri kuya pano tezvaro kana yapano motofanira kudari munouya muchipiwa pano munokonfema kuti mari yauya mwana aende wednesday anenge akutenda kuchikoro handiti ndo zvatoda kuti zviitwe saizvozvo asi unofanira kuchengetedza mwana wako handizive kuti how but nyaya yekuti unochengeterwa mwana kupirwa chikafu mwana nevamwe vanhu kana kuti nana sekuru vake it's a burden kwavari handizve right zvakanaka tine mutongo uri pano watinogona kuti tisimbise sedare rino zvatichakurudzira iwe uri munin'ina wanhengekinika waprecious ane kodzero yekudzoka kuno oenda kucivil court handitika oita zvemaintenance handiti depending nekuti baba vari kucomplyawo here vachichengeta mwana asi sekuziva kwatiri kuita kuti for the past 13 years hapana chinhu chikuru chaachiita baba kumwana handiti saka kana pane dambudziko rakadaro ane kodzero yekuya oclaima chinyi maintenance mwana ochengeteka handitika mwana odzidzawo osvikawo kulevel yasvika vamwe wake matonzwa kuti vamwe wake vakaita maform 6 hautsinyi chete changamira saka tiri kuda kuti mwana iye aite seyo adzidzewo kusvika ipapo akwanise kuzvimiririra akwanise kuzviriritira azoriritirawo mhuri yani mhuri yake right zvakanaka tiverengerwa pamusoro imamo dare rasvika pakupa mutongo wekuti imhosva kumitisa mwana wevaridzi innocent kusema muriwo ripa damage mombe 5 kana kuti $2,500 by 30 March 2025 ukaregera kudaro dare richabvuta midziyo kwauri igotengeswa pamombe 5 idzo imwe chete iripo ndiye mwana pane here wedare anogona kutsanangurira uyu iwe kumushande kupi innocent pachief bushu tsanangurai anogona kutsanangurira uyu innocent kuti kana tichiti mombe yemwana zvinorevei titsanangurire panzi mombe 4 dzedamage nemombe 1 yemwana titsanangurire kana pachinzi mombe yemwana iri kureva kuti pakuroora kwamunenge makaita imimi vabereki vanogona kuti tiri kuda kuchaja mombe tsere kana vachichaja muchiroorerana zvinhu zvakanaka ende vanenge vachiitira pakuti izvo ivo mwana wedu atakupa uyo anogona kunoberekwawo pamwe vana vanogona kusvika kana vasere saka pamwana wega wega anenge achiripirwa mombe ndo pari kunzi mombe yechi yemwana asina mhosva aparadzika akaita nobhadhara imwana mwana iye anga atobuda akafa kubuda mukadzi wavo handi mazinzo ati ngatiende tinoita saizvozvo naiga chikumbiro changamira mari zvayo tinenge tisina kwandira ina kundikoshera tinogara panapa nefunga pane mota yebhuluwani nasekuru wake havazivi kuti pamba pane mwana wake haana waakaudza kuti aiwa ndine mukuona pamhiri perodhi apo ndine mhosva pane mwana wangu kana akazoya achikumbira mvura mupeiwo haana mari zvayo ndanga ndisina basa naye asi ukama hwake nemwana kumhuri yake kumusha kwake ndo yanda andichemera nekuti zvinondibata anotofunga kuti tisu hama dzake dzekumubereka nekuti ndo paangokurira nekugara baba wake ava kana vakomana wanin'ini wake havaziyana kuti akaziva kana dambudziko isi rufu haruna dangwe changamira togona kufuma tisipo isusu anoita sei mwana ari mumusha medu takangochengeta vakoma wake nehanzvadzi dzake havamuzivi kumusha kwavo havakuzivi sekuru wake vari pamhiri perodhi havazivi mwana ndopamba nechikumbiro changu bedzi nemurumo ndozvina nondirwadza kuti akangoita kunge mazhandi akangotsenga bva akandambudzi musango haugoni kubandikidza kuti aziise mwana kuhama dzake pamwe anotya hama dzake pandanzwa inini paakataura papa pekunzi mwana akatotoswa birth certificate nemunin'ina wake munin'ina wacho munomuziva ndinomuziva kaka imboenda nemwana ikoko mwana wenyika uyu ngaabhotumwa kuna bambiko acho kana vari padhuze aonana nehama dzake
wobva wangoenda usina kuzobodzoka kuti mwana wandakatoresa bhethi ane penzura here mari yechingwa mutengere mwana wandakatoresa bhethi hapana zvinhu zvakadaro. Ipapo ndada kupindura kuti pari kutaurwa naatezvarapa ndinoona kuti pakatokosha kuti ava vaita sei vanointrodusa mwana wayo kuhama dzavo ndokuti zvakatonaka kuti mwana azivane nehama dzake. Imimi chii chikonzero kuti muzivise vana vane nehama dzenyu mukutyadzima here ayo chigona dani ndechekuti mwana anofanira kuzivawo kuva nelove kubva kuna baba ndikozi agone kuziva hama dzacho iwe baba wacho usingamuzive mwana wacho. Chakakosha chatofanira kutanga kuziva sedare ndechekuti iwewe rudo nemwana unofanira kuita sei kuvapo wozoextenda uchienda uchi mumhuri kuhama dzake. Handiti zvakakosha kuti munhu azivewo mhuri yake yakabva zvinomuaffecta psychological even performance yekuchikoro inogona kudzikira nekuda kwekuti like ipapa kana wakamuona 4 years ago pachaudzwa kunzi ava ndo baba wako zvinotomuaffecta. Handiti saka tokurudzira kuti kana munoita tunyaya twenyu itai kuti zvizikanwe vana vazive vakuru vachiita sei vachiziva vabereki vavo vachizivana zvakanaka mofamba zvakanaka.